Army officially takes over police duties. Sanda mna mashoko atiri kuona kuti aiwa panguva ino vakomana vearmy vakajamuka vachiona kuti aiwa zvinhu zvenge zvisiri kunyatso kufamba zvakanaka. Sanda mna mashoko headline ratiri kuona kuti everyone is curious to hear what's inside. Kuti subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa munomubudanyirwa mutsinzi. In a formal letter dated 18 March 2025, addressed to the concerned citizens of Zimbabwe and referencing a planned nationwide peaceful demonstration scheduled for 20 March, Commissioner Mutamba discloses that his office is no mandate to regulate public gatherings under Zimbabwe's Maintenance of Peace and Order Act (MOPA). MOPA, enacted to govern public demonstrations and gatherings, grant regulatory powers to the police service. Yet, in this correspondence, Mutamba distances the Zimbabwe Public Police from this role, subtly pointing to an extraordinary shift in the chain of command. Analysts say this is a tacit admission that the police forces have been sidelined and the JOC, traditionally a coordinating security board comprising army, intelligence and police chiefs, is now the de facto law enforcement authority. The police commissioner is communicating to the public that JOC no longer has full confidence in the police force to conduct law enforcement. In quotes, from now on, JOC is reverting back to the hands of real commanders of various state security organs, not some mere kitchen porters like Owen Mudanove. That is why Comrade Geza has boldly reappeared in military gear. What I am saying is that President Mnangagwa has lost control. Opinionated one Osaya Mviringi. Thomas Kwanmudanyo panapa zvinzi aiwa vakomana vemapurisa panapa vachatrastiwa uri kwanzi aiwa vanenge hapana zvavanoita. Tiona aiwa mapurisa panapa achisubmita kana achisiya panapa tiona vakomana vearmy vachiteka kana vachitora the control over the maprotest ari kutevera. Yekutanga iri kupulaniwa musi wa20 and the one iri massive yemusi wa31 March. Mashoka tiri kuona kuti everyone panguva ino avari kuona kuti aiwa masoja vanenge vakati jamuke just because they are not happy aiwa nematritirwo avari kuitiwa. Makanzwa ishu yakataurwa naGeza that kamba inonzi agrifora zvinzi aiwa vakomana uku aiwa nyama havasitomboidzi varongozva mabhonzo chete. Todzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pina comment section yedu dzamafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.